Been on my binya extension. One man team do formation. Alright and now toita daiden. Toita same foot ya. Mwanangu kuraone mwanangu. Kuraone mwanangu. Sichinji chake chokumirira. Haungazvikoni kumirira. Singaperekedzana takautangira kare kubati chiri vachitezo kwako kusiyana nezvangu nyangwe bus stop yako haifanani neyangu life iwendo. Singaperekedzana takautangira kare kubati chiri vachitezo kwako takasiyana nezvangu nyangwe bus stop yako haifanani neyangu. Variko kurara nenzara vamwe vachingoshandira mahara ndiyo life yacho inoda kuchinga usabate mbaso omukira kungamba mafense usamire kuchiwaza itwa ni vamwe afunga kufuma ita patience penyu unagumira vasina zivo ndati upenyu vendo. Singaperekedzana takautangira kare kubati chiri vachitezo kwako kusiyana nezvangu nyangwe bus stop yako haifanani neyangu life iwendo. Singaperekedzana takautangira kare kubati chiri vachitezo kwako takasiyana nezvangu nyangwe bus stop yako haifanani neyangu. Saka upenyu iviri hunoshanduka namwe nozokudzvanya wakusimuka asi nerimwe zuva zvichapenyuka usatandizvioni. Zviri nani kuti unzi unosona chero zvazvo kuchikoro waigona kuti upase chokwadi yazvaigona ndiwe zvako wakatambisa wako mukana kupinda class 3 yechikoro boyi basa oziva kwera kumwedzi uri kuwana enasa obva washaya kana zuva raunotambisa penyazoni ndati upenyu hwendo. Singaperekedzana takautangira kare kubati chiri vachitezo kwako kusiyana